saka zvinhu zvakaona zvakatiremera ndokubva tatazva zvakanaka kuti nyaya isezvo vakundika zvokuti bhadhara mari regai tichiedza kuendesawo nyaya yedu kune vangatibatsirewo ndosaka takakuzopotera kuno kudarira mambo. chikukonesa amai kutora vakulira nemai chii chikukonesa kuti musavape mari inini nyaya yakaitika ndeyekuti kune muzukuru wangu inini ndiye akauya kwandiri kuziti ukandatese mukana ndiye akauya kwandiri akati ambuya ndiri kuda kuita sei kuti mundimiraimbomirayi amai muri kugutsikana here nemari yamataura mbindo yamunayo ndizvozvo inoyari vari kuda mari yavo vari kuida inoyari ndichatotaura naye akakwereta wacho amai mari yataurwa muri kuinzwisisa inoyari apa ndandatarisira kuti nani ngona kuungana sezviri 2900 nokuti vadaiseka 1 saka mazuva anga ndakatarisira December ndakamaponiwa ndobva ndavabatisa zvandakavabatisa ndobva vasvika umainge matombovapa zvimwe zvibatiso ndobva varamba amaitaurai ndikuzvikuzidzwa kuti ndikatora mari kuzvisa asi kuti mari ndinokwanisa kuzokwanisa kumubhadhara kuti mari yangu kuti ndiiunganisise kwani vana ise kuna changamira marubinoita kundosenero asiriye ndiakakwereta nzi ndichatotaura kuna akakwereta ivo vanogara zvavaita ivo vangu vari kuda kutenderedza nyaya asi mamboibva nyaya yacho vari kuibvuma pavamboshedzerwa vatotenda saka tingarapei tichipatenderera vatangobajikisa sezvo nyaya dzavo ivava dzinenge dziri panapa amai ava zvavakaita ndesaka vaitwa musungwa nedare rino asi starati Thomas Chikoto zvichikwati Thomas Chikoto ari kusiri kwaamai ava nemhaka yekuti amai ava ndivo vari mumukando ndivo vakaenda kumukando mukando weikwiretesa vari mauri saka amai ava vakaripresenta Thomas Chikoto andova mwana kuti kwavari ndobva vatorera Thomas saka nanhasi uno kuno kundosaka vanzi mimi ndimi musungwa nekuti ndivo vane signature iri kumukando saka Thomas tazongonyora mumapepa kuti Thomas tambata akabvuma sekutaura kwavari kuti asiwo sekutumwa kwavaitwa ndivo musungwa nekuti ndivanoziva zuva saka kana muchitaura amai musati tichabvunza muridzi ndimi nokuti izvozvi kana pakatonzi nyaya yacho muende kujera anotoenda ndimi nokuti ndimi akasainira mariyo kwete uyo wamakatorera muridzi wenyaya ndimi anitori nemhosva chaiyo ndimi imi mune wamunozopawo mhosva imapirwa mhosva saka ndimi munofanira kutopindura kuti mari munobhadhara rini isei kuna changamira nyaya yana amai ava vemukadzi changamire yakwamuri kuti muchikurukura navo kuti vapepe mini purani yavo chaiyo naita basi mafigures kana kuti manhambers emari andanzwa akakurisa ndatadza kuziva kuti mari yakawanda kudaro mari unzanisi 2900 ndizvo mumwe anechi 1555 1500 saka watosara kamukano usina mari saka tiri kuti ana mai vemukando zvimwe zvacho zvamunoita inyaya yekuti muri kushaya dzidziso munofanira kugara muine bumbiro remutemo reclub yenyu kana kuti yemukando wenyu rinorambidza zvimwe zvinhu kuti mari yakawanda 2900 1500 inoenda nemunhu ende zvimwe zvacho animunzwa kuti ari mugurupu macho menyu memunhu akuya kunozotora mari yekunopa mumwe munhu saka tiri kuti tikutobatsira namai vemukando vakawanda vanouya nemabumbiro emutemo toverenga mitemo yavo totovapa futi imwe mitemo kuti masirira yakati zvinoita kuti vanosvika kunopedza gore vasina kuita dambudziko mari yavo ikachengetedzeka nhasi unomunopa munhu kana kuti 1500 asi yakakanda yacho haisvike 1000 saka ti munhu ndimuri kuti afuti dambudziko ana mai vemukando
izosonde rakapera tina namai kwana chigogo vamwe vakabatirwa ngoro vamwe vakabatirwa masofa vamwe vakabatirwa mombe ninye mukanda namai zvatiri kutaurira zvakaitika vakachema mwana mai ngoro dzabarirwa vaiti mariyo yarova saka ndiri kuti imimi munozodadzidziswa namai vemukanda kuti musaregerere mari yakawanda ichienda yakadaro saka zvandikuda anamai vemukanda mariyo yakawandisa nhasi unoyi mimi hamai naye shoma yekuti ndasedzwa kudare kwamambo mwaya nemari yamaya naye kuda kuti tipe amai ava shoma yamaya naye kuti pamari yandinayo ndavaine mari yakati kuamai handi mazvona zvamunoita daitanga chinatoziva zvichiva tine mari yanamai vemukanda yatakatora yakawanda kudaro daitava nechimwe chinhu chinobatika hamuna mombe ramai kumba kumatadzautengesana nemwe chete iri tambohafura mukando ichitora nababa saka zvandiri kuda ndangokupai masvondo 3 ekunotsvaga mari iyoyo nokuti kana munhu achingapoterwa mama muna zvinhu zvake hatingamiri kudzingana kwachina munhu apotera abhadhara mari yedari kapa vabhadhara mari yedari tozotiazikana kunze kwachena ndakupai masvondo 3 ekunotsvaga mari iyoyo makauya mutaura kuti pa 1500 ndaona mari yakanda kukumbira kuti kunze kwachina tozochitambira zvichemo zvenyu kana pasina mari yauya hatigoni kutambira zvichemo tinoita kutuma wakomana nese vanenge vakata kumba ikoko zvikunzikana amai makatiuraya mukando wanamai ava vane zvishuwo zvavaida kuti mari kana ichinge yaungana tozotenga zvakati tozoita zvakati zvakabva zvafa nanhasi vane chigumba namai mauya nani muri mega here tauya tese vamwangu vari kumashuro sumudzai maoko vakavaya pamwechina namai ava ani mukuona makatambisa makaparadza mari yanamai gurupu rese havane zvavakaita nhasi kumba hamuchagarika nemunhu iyo mukanda chamunotamba gore rapera kana poto chaikaisa matenga hapana wona pamukanda wepanexidova makatenga mombe vamwe vakatenga mawadrop makitchen unit iyo havana vakutorambana mumba imomo imba yakutsemuka nekuda kwenyimini ndandakupai masvondo 3 mari iyo ngaiwe ende munomhanya anozoya nemari inobatika tozochitambira chitemo chokuti kana kunze kwachena zviri kunzwika